Iwe. Urukumoda. Ngomude. Chaka urugara naye. Ayo. Sei. Kanda kende somba konga NdiriBhishu. Sakanda kapi. Wanga wachiti uri wowe. Uri chi? Uri ure. Iwe uri ure. So ure. pahashaTv, nyaya sezvadziri. Hey, this is Rockford Joseph, also known as Rocky, and here I'm representing for Burning Issues, Men's Herbal Health Clinic. They have this deep cleansing kidney tea. You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace. Itini last Zuzi. Dini last Zuzi. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndi pasina nema. Chokwadi chega pasina nema. Mwari wandibatsire. Mwari wandibatsire. Sarokoro kopasi. Trust master. Ini trust master. Ini trust master. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndi pasina nema. Chokwadi choga pasina nema. Mwari wandibatsire. Mwari wandibatsire. Ndiani zitatete? Christine Zuzi. Ani? Christine Zuzi. Christine kaunti Christina. Christine. Christina Zuzi. Simuzorokoro rweruji. Ini Christina Zuzi. Ini Christine Zuzi. Ndinoimba ndichataura chokwadi. Ndoimba ndichataura chokwadi. Chokwadi choga ndi pasina nema. Chokwadi choga pasina nema. Mwari wandibatsire. Makore yako Christy? 19 years. Zvakanaka. Claim iri kuti trust unodiwa mudare ramambo makope nemhosva yepfuma iri kudiwa natezvara wako pamwana wavo Christina Zuze. Yani paka zako dzose. Famba nayo. Right. Christina. Awa gero kundiani. Mkoma wako. Maka mirasi pa ukoma wacho. Ndikuja. Maka mirasi. Nana baba. Oh, ya unokutedzera, ndiwa munotedzera. Anotedzera munhu yako. Wakasira vanhu. Uyu ndimugotwe. Uyu mukuru kwamuri. Alright. Unobvuma here Christina kuti trust master ape last Zuzi pfuma yako. Ndobvuma. Unobvuma? Sei uchibvuma? Nekuti trust. Wanzwa musoro nawandaverenga. Atezvara vako vari kuda pfuma kubva kwauri wakabvisa zvakawanda sei pakuroora kwako? Ndevesa ndabvisa ndikabvisa. Hauna chawati wabvisa. Wani nguva yakareba sei una Christina? Chikaitika changamira. Wani nguva yakareba sei? Nguva. Ndane 1 hour, ndane 2 minutes, ndane 40 years, ndane 20 weeks. Wani nguva yakareba sei? Ngatishi 3 months. 3 months. Wakatizirwa. Wakatizirwa. Une pamuviri. Ato. Iwe unoguma pamuviri. Taurisai. Abuma atane pamuviri. Abuma atane pamuviri. Uya atane pamuviri. Uya abvuma kuti pamuviri pana Christina ndipake. Right. Andisuda kuti trust upe nhoroondo yakanyanya panhau yepfuma ikudiwa natezvarawo. Chanduka chete ndechokuti iwe pachezvako sekureva kwaita mudzimai wako ugutsikane kuti zveshuwa wakakodzera kuti ubvise pfuma ichienda kuna last Zuzi. Hazvina nhoroondo izvozvo. Last Zuzi wauya muno mudare muno mamambo makope uchida pfuma kuna trust master.
pfuma yacho yakumboda yakakura sei? Pamusoro ini chinanga. Pfuma yakataurwa panapa pakataurwa zviverengeto zvamai ndobva paiswa $400. Zviverengeto zvababa papaiswa $300. Grocery $400. Rusambo $2,000. Mari dzese dziri panapa kana samu dzangu dzanyatsodaira dziri kuita idzo 3,100. Mari dzese dziri kudiwa 400 plus 400 that's 800 plus 300 that's 1,100 plus 2,000 that's 3,100. Ndo mari kaita. Toenda pazvipfuwo, mombe imwe chete yechimanda, mombe imwe chete yedanga, mombe imwe chete yehumai. Kumba kwenyu masara wangani? Waita sei? Pasina kurowa. Chini chete. Ndiwe chete usina kurowa. Ndakarowa. Mundu wakarowa. Pasisini. Vamwe havana kurowa. Wakarowa kaka. Oh. Dada wewe uzivora kwakanaka kurowa. Okay. Katanyarare. Fambe iwa. Gumbeze rababa pamusoro pegumbeze pari kudiwa $25. Jira ramai pamusoro pejira pari kudiwa zvakare $40 nembudzi mbiri. Zvakanaka. Iwe uri kuroora here? Uri kuda kuroora? Unomuda uyu? Ndomuda. Kwete kuti uri kubva pamberi pedare? Kwete changana. Mabva kumba mesenasi? Kwete ndakubva apa. Anogara uri kupi? Anogara mbaba. Kwavo? Kwete kwete? Pa3 months idzo dzadzokera wakanodzorera? Anomira nodzorera akaenda akadzokera ega baba. Chikonzero? Asiroziva. Iwe uri kumuda uyu? Ndomuda. Chakacho wacho uri kugara naye? Aiwa. Sei? Kandakaenda somba kwanga ndindichirungu saka ndakabva. Vanga vachiti uri hove? Uri chi? Uri hure? Iwe uri hure? Handisi hure. Saka notiratidza sekuti hausi hure. Andaitana nemwana wachete eiwe ndakatonibvisa mvura vatoenditi ndiri hure tete vake. Aikuti uri hure. Tete vacho ari muno? Tete uyai. Wakambobatwa nechikomba? Aiwa. Saka vara rekuti hure rakabva papi? Handisimuziva iyo chaizvona. Last enda unoti fotokoperawo ini chigarai nhau yako yatatu enda unoti fotokoperawo Ndiani zita? Ani? gareka peji chigareka Fidzisai Mastara. Uyu chii chako uyu? Muzukuru wako? Ndio ukama wako? Ndio ukama wako neuyu? muzukuru wenyu mwana wayanzazi ndiani? Mwana wayanzazi yenu? Saka hure weuyu munouziva? Ndaitaura naye semuzukuru. Oh, maitaura sei semuzukuru? Ndaitaura semuzukuru chinongoseka sechi. Mirai vatete vatitaure zvinhu zvinovaka semuzukuru. Ndaimbotaura naye semuzukuru. Izvo ndo zvamaingotaura naye semuzukuru. Ndiri mapazi akaimba yeuyu kongu kana kuti kwete? Sei mapazi aimba imwa yeuyu? Imakaroro munhu akauya achiti
ndaona Fidzisai ane chikomba hapo. Wenda unonyepa kumurume wako. Murume wako akabata demo. Akayaka ngokutema charasina kukuvunza. Anenga konzeresa ndiani? Ndiani ngataure. Anenga anyepaka. Iwe. Atete vanonyepa. Imaradzi. Ruvanzisa. Iwewe musikana wako nomuda. Saka yopa wakanzwa kuti ihure wakamurova here. Ndinamurova. Iwe wanakurova iwe? Ndinamurova. Wakangosumuka kuti nakwenda kumba kwedu? Iye aiti akanzi atete wake usarore hure daorora mwana wakanzwa. Mwana wako anzou? Mwana wako anzou girlfriend yako here? Girlfriend yako? Saka se wangu rutambisa wana vanhu vaviri. Ndishanga munotambisa. Waita se? Asi chaitika chanamuje. Akabva baba chance akaona piki rangu kare kare. Ndora kanza akabvira kumbashiri. Ashindombo. Saka yo piki racho wanga chimuda here kana kuti wanga ida kushandisa? Masalo kumshandisa. Mein Name ist Charlotte Manguro. Ich lerne auch Deutsch in der wunderbaren Deutschsprachigen-Schule Berliner Platz Internationale. Das Lerngefühl ist sehr günstig. Danke schon fürs Zuhören. Zvinapa iwewe ndinokusungira kuti uyu mwana uyu ndio kambisa mandari. Ndio zvataura wana. Unondiratidze kuti ausiriwe. Yo proof hapana. Andati proof na here yekuti ausiriwe. Asiri kupi? Inonetsa. Saka uri kubvuma moso kuti ndiwe wakwambisa mandari. Ane makore mangani? 19. Wakamutora ane makore mangani? Wakamutora last year mutanda na October, saka wakamutora ane 18 years. Saka chinzwa mwanangu. Ambuya atete vako ndio vakanyepa kuparadza imba. Saka pfuma yarewa naatezvara vako ndio yandiri kuti uchaibisa because what amuna kurambana kako. Uruda kutorora kanyi. Saka takutaura nezvekurora. Ndizvo ka? Taurisa. Takutaura zvei? Chitaura wega kuti ndiri kukuroora Zuze. Anonzani? Christine Zuze. Chitaura tinzo. Ndikuroora Christine. Mutaurire uchimunongedza. Iwe. Chaso. Mutarise iwe charisa mvumo wako. Sita. Iwe chaurisa. Iwe chaso. Yes. Tauriwa iwe. Taura kuroora. Andina kunzwa muchitaurirana. Kwewewe wabvuma kuroorwa ere kuti ndiwe murume wangu. Mutaurire. Ndabvuma kuroorwa. Nani? Na trust master. Tarisa trust wake. Kumukemkisani. Munongedze. All right. Okay. Chitaura iwe. Taura wakatarisana atete vako kuti vatete musazopindira mumba mangu. Vataurire wakavanongedza. Vatarise. Atete tarisa ido. Vatete ndazopindira mumba mangu. Nditaenda zvinzwa. Ndakakanganisa ndakanyepa. Ndakakupazira imba yako. Asi nekunyepa ikoko munobisa mbudzi mbiri kunokudai.
ndokuti murege kuzonyepera vana Tete. Pfuma yarehwa naTezvara yacho uchabisa rini imwe yacho iwe? Nguva yakaita sei? Yakana 3 months. Pa 3 months unenge wabisa chii? Unoshanda kupi? Unoshanda kwa Harare? Unoita basa rei? Saka yo Maria unokwanisa kuti wanirei mari. Kureva kuti ukati 3 months ko Maria ari kutambira pa first month yenge ichenda kupi? Mana ndikwanisa kutambira pabasa $40. Unogona kuti nyembera payslip yacho iri kupi? Bana payslip. Saka kana uchititaurira saka tinoziva sei kuti uri pabasa kana kuti uri kunyembera. Vabereki vako vari kupi? Mai uyai. Amai wao vari kupi? Umwana neumai neubaba zvipere kudzimara vanhu vafa. Ndikana neniwo pano ndiri mwana. Takota kana muchitaura munomutambudzira kuitira mangwana tirekota zvinhu zvakanaka kuitira mangwana ino umbo ndozinoifunirwa nehurumende. Saka muchiona mambo vachipuhwa zvese zvimashini zvinoya kuno toda kuti mangwana zviri kuzotishuka kana nyaya dzakuenda pamberi. Kana wasvika padare apa wagara papo pamberi pamambo taura zvese nozi rakakura kuti rekodi ndiite. Inini maponzera ndapedza kutaura izvozvo. Hatidi toda kufamba tichikudza mambo wedu. Hatidi kunyaya dzinoreba pamberi inutidzidziva ndatoenda saka amai. Saka musa yapara mainzwa. Musha yapara ndainzwa hungu mama. Ari kukunzirai muroora? Ndakatomuchengeta muroora zve10 days. Saka apa muri kumubetsera kubisa pfuma kuti ndoda kuti imba iende mberi. Saka matenderana here nemuroora nemwana uyu. Ini ndiri kutarisira pamwedzi ifeti pa 21 days ndokuti muzoti imhosva kutora mwana wemunhu uchimunyepera pa 21 days. Ndoda munditaurire chamunokwanisa kubisa chekuratidza kuti uyu atenga samoni arwadziwa nemakuhwa yanga yakaitirwa naTete apa panga pakatoita bishi nokuvengana. Saka naizvozvo kuzvigadzirisa unosungirwa kuti ndioona kuti uri serious panhau yako unobisa 350 pa 21 days. Unonokweretawo kune dzimwe hama ndokuti mutange kubatana muchemane munguva dzematambudziko dzenhamo. Saka ndiri kuda 350 unodzinoreva kuti mombe imwe chete yekutanga. Mutaurira nasekuru vake nevamwe vabetsere mwana uyu. Mombe imwe chete yekundiratidza zvichokwadi ari kuda kuroora. Kuna naTezvara. Kuratidza kuti uri kuda kuroora. Pfuma ichizobiswa. Mambo vari kuti pane zvimwe zvose zvarehwa naTezvara wako mukati memasvondo 3 20 mazuva nezuva rimwe chete unofanira kubvisa mari inoita 350 kana kuti mombe zvoratidza kuti zveshuwa uri kuda kuroora dedication yako. Handiteka? Saka uenda unobvisa wakabatana naamai. Imamai batsiranai nemwana zvikwereti zvakauya. Pinzai mwana muzvikwereti murime fodya. Wani muroora. Pinzai masara makore mangani? 47 years. Phone number yako? Right, Tezvara. Mambo vatonga papfuma yawada kuna mukwasha wako trust vati abvise zvese zvauri kuda, asi semamiriro akaita kunzi mukati memazuva anoita 20 anezuva rimwe chete 21 days or 3 weeks anofanira kunge abvisa
350 kana kuti mombe, zvichiratidza kuzvipira kwake kuti akagadzirira kuroora Christina Zuzi Ushu ari apawo. Imatete vava trust haikona kuzokonzeresa minyonga naika zazokonzeresa minyonga yoku kufara tinofara asi zogona kuzodzoka mota ndinofunga mazuva andakakutaurira shamwari pamwe akakuvumbura handakanga ndichingofarawo zvangu handiyaungoti uri fana handidika nokuti mikana dare rinodika kuti inyatsoratidzai kuti ifambire munotadza kuzviratidza nokuti hamusiri munorara naye anorara nemuzukuru wenyu tazvisanaka chikumbirai ruregerero kumuroora ndandambotanga tinoshandanisira nemagariro muroora ruregerero ndakakutadzira shoko yandakataura ndiregerere ndisunungure iwe sonhero yendo unowashandidza ivava tete wavo yendo unowashandidza wazwa tida kuona zvinoitika. Saka kureva kuti iwe kana uchigara unogara nemukadzi wako, mukadzi haagari kumwe, rupanzvisa unozomusunda kuti vamwe vatore. Saka iwe chengeta munhu wakamurora kuti ugare naye, ndowamurora kuti akurerutsire basa. Nokuti pane uyu wawati uyu waimbotamba naye uyu mudzivise kuti ndaroora. Wazvinzwa mwanangu? Badimani unogara nani mudiwa, ndakati ndinogara ndega uya originary. Hello Zimbabwe, by the way you're listening to the voice of the Wanya Badman Kuso. Saka nyaya tinayo boys rangu inyaya kurudzirana kushandisa natural herbs. Ndine yandakabata inonzi Power 2 Herbal Energy Drink. Kadringi kane maherbs ekuti sana baba inosimba nditi. Enda zvisiri izvo zvega zvatinazvo. Tine nematapi inoshandiswa nemadzimai nema hot property. Saka ndokumbira mungotifonera panhamba dzamuri kuona pa screen.